Maita yenyu vadikani, tiri muchirongwa chinorwadza. Tinoziva kuti wese munhu akaberekwa, wese munhu ari mumhuri. Komakunakuna aya, hakuna chikonzero chinofanira kukuendesai pamakunakuna. Ndo chekutanga chamunofanira kuziva izvozvo. Zvarambwa izvozvo nevamwe vakawanda kuti ngatiregei kuti nokuti zvakati, nokuti hapana chikonzero chinoendesa vanhu pamakunakuna. Ngatigashirei dzidziso. Regai ndikutendei, tiri kukuonai makawanda chaizvo muchifarira Facebook page yedu yenyu inonzi Mai Chisamba Show Official. Dzimwe idzi aiwa handi dzangu inongotambika nai ndizvozvo. Regai ndibhuya pamuri maini. Tine dambudziko guru. Ndingati tine dambudziko kutanga nevakadzi vatatu. Mumwe anonzi mudzimai kana kuti mama, mumwe anonzi vatete, mumwe achinzi mbuya. Madzimai aya toda kuvapa mhosva yekuva varindiri vemhosva zvikuru sei yemakunakuna yeincest. Mai vanenge vachiti ndiri kuchengetedza imba yangu, tete vanenge vachiti tiri kuchengetedza dzinza rekwedu, ambuya vanenge vachiti sezvambotaurwa nemumwe ndiri kuchengetedza mukwasha wangu. Hapana pakati pavo ari kutarisa kuti ramangwana remwana uyu rakamira sei. Chandoda kuti tinzwisise vateereri ndechekuti kana munhu achinge abatwa chibharo ari ani zvake, ramangwana rake ratokanganisika. Pakashayikwa anobatsiridza, ramangwana rake rakanganisika. Ndoda azobatwa chibharo nemunhu waari kutarisira achiti ava ndivo baba. Hazvina mhosva kuti ndiwonya kutumbura kana kuti mukoma wababa kana kuti ndisekuru hanzvadzi yaamai. Zvinhu zvinoshatirisa zvinonyangadza vanonzwa kwokuzoti akazviitwa wacho. Tine dambudziko guru nekuti nyaya haipereri ipapo. Kunyangwe nyaya ikaenda kumatare, nguva zhinji dambudziko redu ndekuti kana munhu achinge apinda muchitokisi ari kusvika unosangana nezvidza zvepo, agodzidziswa mafambisiro enyaya yake. Ndopamunozonzwa kumberi uko mapedza kumhangara, mapurisa aferefeta zvese, nyaya yabuda konzi ava vakazoonekwa kuti vanorwara nepfungwa. Ko mwana uyu ramangwana rake rakamira sei? Ndapota hama dzangu, ngatibatsiranei. Chekupedzisira, kana uriwe wakasangana nedambudziko rakadai, usateerere zvirikutaurwa namama kunza usafumure hapwa. Manya kuchipatara chiri pedyo newe, manya kumapurisa kuvictim friendly unit iri padhuze newe, unobatsirwa. Usafunge kuti ndinozogara kupi. Tinokubatsira, tiri pamwe chete, tiripo kuti tiferefete nyaya idzi nekubatsirana newe tichibatirana. Ndatendawo. Mashoko makukutu, mashoko makukutu esimba radzo kuti taura musikana pauri. Vamwe vangati munongotaura vasikana chete. Hongu, nhasi chirongwa chedu chiri kuwanzotarisana nevasikana nekuti ndo vanozvitakura vachiita pamuviri. Zvakare ndo vakawanda kunyaya idzodzo, ndo vanoitwa nevakuru ivavava munyaya dzemapiye, munyaya dzemakunakuna. Asi tinozivawo zvakare kuti kune vamwe vana vakomana vechidiki vari kusanganawo naizvozvizvi. Handizive kuti vanhu vedu vakuenda kupi. Ndondo zvatiri kutaura kuti tsika dzedu dziri kurasika papi, tiri kuita sei. Ndomboya kwaurisa ndadzokera kuchikuva. Maita muprofita chaiye. Nyaya ndagara ndiri. Nyaya nachida kunyatsodzika nemo ndeyekuti takanyatsotarisa zvedu kuti vasikana vanoafektwa mostly. But vakomana isusu, even nevarume vechikuru chaivo, vana ivavo vadiki vavo vanomitiswa, vanopuhwa pamuviri ivavo, ndivo vangwarisa, vavhurika, zvavanofamba vachipfeka vanenge vakashama kuti isu tione. Mavhidhiyo ari mumafoni avo anenge ane vanhu vakashama voga. Saka isusu tinenge tapinzwa pamuedzo. Handisi kuti izvoni zvakanaka, asi ndiri kutaura kuti zvakafanana neni. Pane pandakamboita mudzidzisi waibvunzwa nemwana mudiki form 2 kuti mune chii umu, akanongedzera pane zipi rako. Wototanga kuona kuti uyu pache zvake ndiye akatorasika. Saka I think kuti nyaya dzibhalanse, ngatipotewo tichiti sevakomana nevasikana vese tichibatana, chinzi iwewe mukomana ukaitwawo zvakati enonomhanga roko akati, nekuti zvino takutonyara kutotaura so kutoshinga kwandaita nekuti hazvitaurike. Mashoko akanaka, mashoko makukutu. Isu tiri kuti mwana shinga waita zvakanaka wazviburitsa pachena. Asi regai ndidzoke zvakare kuvanhu vedu. Pfungwa iyaya yekuti kana munhu akapfeka, noti vazhinji vanowanzotaura kuti anga akapfeka mini, anga akapfeka zvakadini. Handizive kuti kupfeka mini ikoko kunobva kwakutora kukupinza pabonde. Vanhu vamwe chete vanotaura izvozvo ndo vamunonzwa vaya kuti vakabhinya mombe, vakabhinya huku. Ko mombe ine mini here?
vanotarisa mombe vogoona bhurako acho achifamba achiswinga kudai, votofunga zvakawanda pamusoro paizvozvo. Saka isusu tiri kuti ngatichengetedzei vana, ngatichengetedzei mhuri dzedu. Ndodzoka kwamuri kuchikuva. Totanga neOtilia. Zviri kubuda muvanhu. Zvita Mai Chisamba, handizivi kuti ndingataure ndakamira here pandakagara kuti hapana chinhu chinotsanangudza umondi, ubhinya. Hapana chekuti munhu angataura achiti ini ndazoita chito ichi nekuti munhu anga akapfeka zvakati kana kuti nekuti andiratidza unhu hwekunge ari kuda nekuti mwana handizi. Umondi, ubhinya. Ngatiregedzei kutsvaga tsanangudzo dzekuti tiedze kuvanziridza unhu hwakaipa. Chakaipa handizi. Ngatiregedzei kutsvaga tsanangudzo dzekuti azodai nekuti zvanga zvadii handiti. Ndabva ipapo ndandichingonzwa ukasha ndandati nditange ndazvitaura handiti. Ndabva ipapo tinotarisa dzimwe dzetsika dzatinoita hadzina kuipa handiti, asi dzimweni dzenguva dzinosiya mukana wekuti makunakuno azoitika, yekuti unonzwa sekuru hanzvadzi yababa inonditi kumwana mukadzi, uyu mukadzi wangu uyu, achiti sekuru murume handiti. Mukadzi neusekuru hazvina kuipa, itsika dzedu handiti. Asi dzimweni dzenguva sekuru vanogona kushandisa mukana wekuti patsika zvinonzi muzukuru wangu mukadzi, votanga vachabata pamwe vangachabata mazamu, vachazodii handiti kusvika vakurura mwana hembe handiti. Isusu tinofanira kuita mumhuri kuti wongorora kuti zvinhu zvakadaro zvisange zvichiitika handiti. Ndofunga pane ataura akati mumhuri nyaya idzi ngadzinge dzichitaurika. Dzimweni dzenguva mwana anototya mai vake kuti avaudze kuti zvakati izvi zvinoitika handiti. Kuchikoro ndoko anotozodzidziswa kunzi aya anonzi ma-don't touch, asi kumba kwenyu hamuiti kuti mwana ange asununguka kutaura zvinhu zvakadai. Ndopaunozonzwa kunzi mwana uyu zviri kuitika ane pamuviri, ende paita mwana mudiki pamuviri zvinhu zvakasiyana zvinogona kuitika. Anogona kutakura pamuviri paya ozvara mwana, ndopamunzwa kuti vamwe vana vanozozvarwa vane urema. Dzimweni dzenguva mhuri imwe chete iyoyo inomubatsira kuti kuenda kuna mbuya vanozikanwa vanogara kumaraini uku vanobvisa pamuviri zvisina kuchengetedzeka, mwana iwo okanganisika upenyu, ogona kuzorasikirwa neupenyu hwake. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa naini tabhuku wedu. Baba, zviri kukurukurika muno muchidimbu mumazwi mashoma muri kuzviona sei? Imi ndimi mugere nevanhu munharaunda dzedu, ndimi mugere nemhosva dzakadai. Pamusoro iyi Mai Chisamba, ndikutaura panapa ndiniringawo makuerere. Ndinomubvunzo wandida kumbobvunzawo. Ndotora mwana wangu ndoita mukadzi. Mwana uyu waita pamiri, mwana anoberekwa ndimudaidza ndisiti ani. Zvakaoma. Mwana wangu nokuti ndasangisa urume wangu. Saka ndasangisa urume wangu mwana wangu anoberekwa ndizomuti ani. Mubvunzo wakaoma usingapindurike. Ndazomudaidza kuti kada angave muzukuru, angave mwana wangu chaiye, mwana waye waberekwa ndizomuti ani. Mashoko makukutu mubvunzo uri kubvunzwa nasabhuku wedu. Toenda pamberi. Baba vari kubvunza kuti kunyange ukama hwacho wakaoma, hamuzive kuti momuti ani mwana uyu. Anoita kunge kashiri kaya kakachiremwa kekuti kunge gonzo, kunge shiri, kunge chi, asi munenge maomesera mwana uyu muupenyu hwake. Mwana uyu anenge achiziva kuti ava ndo mama wangu, ava ndo dhedhi vangu, asi ari kunzwa vanhu vese vari kuti sekuru, ari kunzwa vamwe vese vari kuti baba. Saka munenge maomesera vana. Saka regai ndimboenda pane mumwe. Ngati nyaya yemakunakuna inoitika asi zveshuwa inoita seinongonyenyeredzwa. Asi pakuitika kwainoitika kazhinji kacho tingati kubatwa Chibharo. Kazhinji kacho pane pasina kakuwirirana. Asi pakuitika kacho zhinji dzenyaya dzacho tinoona kuti inyaya dzinoitwa kuvana vanorarama neurema. Nenyaya yekuti dzimwe dzenguva hagoni kuzvimirira. Asi tikaendazve kune vanobatsira zvakaita veVFU nemamwe masangano, vazhinji vacho vanogona kunge vasina unyanzvi hwokushanda nevanhu vanorarama neurema kana kuti vanhu vane urema. Sekuti munhu ari kuda kunoripota kuti ndasangana nezvakati, dzimwe nguva haagoni kutaura sezvandiri kuita, anoda kushandisa sign language. But paari kunosvika kunga kumapurisa nguva kuchipatara, anogona kushaya munhu anogona kuti ataure naye vachinzwisisana. Saka izvo zvinonyanya kuisa vana vanorarama neurema panjodzi. Ndingati panyaya dzandasangana nadzo ini mukushanda nevana, 90% yenyaya dzinonzi vana vabatwa Chibharo nemunhu weukama vanenge vari vana vanorarama neurema. Pamwe nyaya yekuti zvakaita sekugezeswa yatingati muchirungu intimate care,
inoita kuti iise futi vana panjodzi, nokuti dzimwe nguva achagezwa namama wake, asi dzimwe nguva mama vachashayikwa, asi mwana uya anenge achida kugezwa zvakare, zvinenge zvichingoisa vana panjodzi. Tinotenda zvikuru mashoko anosiririsa. Mufunge kana tichinge tiine vana vanorarama neurema, munhu ngativabatsirei nerudo, kwete kuti muvashandise nenzira dzisiriridzo. Ngatisangane muchikamu chinotevera.